Alright. Tutanga muchibuno. Tanga muchibuno. Muruto kuma izo zvati? Muruto ruma. Shinga. Uyu mshongo. Ndio kusema wandumisha uyu unouraya uyu kuona pakatouya vanhu vakaona pazigo vakatouya munhu akafa tita kuti mazita but akatofa kachibva kuzvisha vanhu nebekutosenda ndinouraya ndimisi vanozvizi vachakomenta kana ukaiona vhidhiyo iyo zvakwanisa Sudata unongorwadza sezvo ndakaitwa. Taura. Udzomba chitaura zvakakura. Kama ndati munhu yangorwadza sekurwadziwa kwandakaitwa. Saka ndiri kuti izvi ndakuda kukupa ropa. Nekuti ndakutsusa ropa izvozvo. Nekuti utsuka maropa unofamba neropa. Saka tinoda kuti umurange. Chimira. Ladies and gentlemen, nhasi tiri mudare masekuru bhutsi yesimbi. And tisati taura navo vane murwere wavainawo panapo wakuda kumbobatsira sachiremba saka toda tanga tamboita ka pre-interview and then tozoita ka post-interview kekuona kuti after that zvinenge zvafamba sei. Zviri sei ngo? Muri bo munoitwani? Kuda kwashan? Zimunya. Ana zimunya wakawanda kamuzimbabwe ani? Vazhinji vacho ma-headmaster. Alright, dambudziko rakupinzai mudare munomu ndere? Ndere makumbo, kurwadziwa nemakumbo. Makumbo. Ndo makumbo andiri kuona akaiswa tsvimbo inonzi chi? Nyanga. Alright, nyanga. Alright. Chii chiri kuitika pamakumbo aya? Makumbo aya anondirwadza. Ane 4 years. 4 years. Zvakatanga sei? Akatanga kubaiwa netsono. Kutange muri kubaiwa netsono. Anenge atange mabaya. Akaitanga mabaya. Mabaya. Alright. Tunatangira akaita mabaya. And then bazva escalate. Baita achiwedzera akatanga join yewo. Baita achiwedzera achitsika. Ese basharodza bakatangira kurwadzira. Atanga kutsika achirwadza kutsika kudai. Mara kurwadza kusvika. Alright. Makamboenda kuchipatara? Takaenda. Kusvikanzi chi? Pana chawakaona wakangopiwa majekiseni nemapirizi. Wakatadza kuziva kuti chii. Wakatadza kuziva kuti chii? Wakamba kumaprofita. Wakataurawo zvawakataura but wakatadza kupa fundiso yacho. Ko kumacheche 5 macheche 5 takamboenda futi zvakaramba. Zvikangonzi munopora chete? Munopora chete but nakupora kwakaitika. Alright. Kunana dzisekuru kumakambofambawo? Takambofamba. Munhu takaenda. Zvakaramba futi. Alright. Mauya nani mudare rino? Adi? Mauya nani mudare rino? Mauya naamai. Mauya naamai. Ndo vari pasaidi? Ndo vari pasaidi. Makadi amai? Beta. Dambudziko iri ndo matangiro arakaita? Akatanga kuti akatanga kupasipetsuka apa. Akaita unge pabaiwa nemunhu wakubata maburi. Kutanga kwa zvakaita ibati kutanga makumbo anga kurwadza. Makumbo parotanga kurwadza. Saka aigara kubasa. Echingoti makumbo anga atomboenda kwenini ova anombofamba naye. Tikasvika achibaya majekiseni kuchipatara. Mapirizi. Rambofamba naye kumapostori. Tikaona hapana kundiso. Ndatombomusa achienda kubasa achingoshingira zvavo zvakunda kubasa zvavo zvongoshingira basa kuti basa kuti akuchatoiti. Zvakakubataiwo sei samai manje? Aiwa mwoyo wangu wakandirwadza nhasi ndatozofa ndasvika pano. Alright. Mwoyo wangu ndaita kutambudzika BP yake yakangoshuta. Kana ndatadza kurara chingobva kuti mwana wangu. Samani makore mangani manje musiri kushanda? Ndichite asiri kushanda wane makore mangani? Ndisiri kushanda. Ndine gore zveshe. Gore zveshe. Manje upenyu unosvika pakuomera manje. Ngoshingopia. Mune mshike yake. Alright, kuti muzoziva nezvedare rino remakanenzwa sei?
Takaona pa social media. Pa social media. Ndio katakaona shida rini. Alright. Mwatofona mkadaiwa. Tafona utadaiwa. Skatishike pana. Ko ananoti kama koza anzanenga singapindura. Ayo hawanopindura. Yakapindura. Alright. Seguro. Yebo. Ndo vaenzi venya. Ndo vaenzi vangu avasvika panapa. Vaenzi ava ndoda kuti kune vanhu vanofungidzira vakaona video. Vanofungidzira manyepo. Saka izvozvi toda kutanga basa. Ndoda kuti muzoratidza nyika kuti basa rinobatwa sei. Ari kupora izvozvi kwete mangwana. Nhasi chai. Izvozvi kwete mangwana. Alright. Hatisi kutaura zvamangwana kana kutaura za 8 o'clock manheru. Instant. Izvozvi. Toda kutotanga basa izvozvi papa. Vanhu vaone kuti basa rinoita sei. Rinobatwa. Akasvika pakusiya basa murume unoda kumakombo iwani. Ndofunga dzimwe n'anga dzakafamba vanogona kumuona. Saka ndoda kuvayambira vakomana musaita basa ramusingakwanisi. Ramusingakwanisisira isusu. Tiite basa iri. Alright. Urwere hwake urwere hwenyama chete here kana kuti pane ndakandisati ndapinda mudare naye. Asi dare rangu ranitaura rari kupora. Izvozvi. Saka toda kumurapa. Zvimwe zvacho zvatoda kutanga ndamuita panapa. Ndoda kutanga ndadzorera munhu akaita zvinhu izvi. Mushonga wangu uri munyanga iyo yamuri kuona ipapo iyo. Iyo nyanga iyo. Haina kunaka. Ndofunga vanozviziva vamwe vakabva kuzvishavani vakaona basa iri vanogona kubva chapupura pane zvakatoitika ipapo. Saka ndoda kuratidza ipapa panyanga iyoyi. Nharangu iri harina kumira mushe iyoyo. Ndogona rekuti ndikadzorera zvinhu zvi apa ndosa ndakataurira indoda munhu wekuti anouya achirwara. Ndinodzorera kuti munhu wacho anogona kubata zvinorema. Ayo. Saka kange yenyu basa. Zvakanaka. Ngatitange basa izvi. Mwana vakatsi Kenya. Ambuya mugona muti kuti shona. Hello. Masani tu ni shoti yakakula. Nikuti haina basa tu. Anoleya wakomana. Nado anoleya wakomana. Leo ndikumbira huku iya nendiro yangu basa rangu chene. Ndikuda huku nendiro iwai. Nawafanana na mai wacho. Awafana isibeshi. Istora na sekuru wangu. Anafikiro. Istora na sekuru makawari pana. Sekuru maka? Last darand nakukuona iki. Ya restaurant nanguona atiripo soneta ndezvokuti pamwe ndaenda kobatsira vanhu kumwa. Alright. Saka mukubatsira kwateta vanhu vakauya pana tiri kuti vashayiwe vanhu. Toda kuti vanhu vakauya vabatsirwe pano novanenge vasingakwanisi kufamba tinovabatsira. Ndo chimiro chatinacho tiri pano nasekuru. Alright. Wakagara ina kuti saka toda kuti mukomana uyu abatsirwe pano. Avone kuti vanhu tichiripo. Vanobatsira vacho. Ndo chimiro chiripo. Ayo. Mukomana uyu muri kungomuona. Ava kuti achibatsirwa izvizvi takamira pano. Alright. Atindi ti vanhu vasaziva. Uzvakawanda. Kuti vanhu vazive kuti vanhu vanobatsirwa. Saka kusikanda kune mari hamuna mazari.
Ngomba mshongo. Ya, mwenye historia. Mkoma na uzishonga. Ndio kuti mkoma naye wewe. Utange wa mbosuti. Shoma. Usito mshonga. Lama tiga. Kusudia mimi bana. Ngani kumba mimi lo kutsuka. Cheka mimi lo kutsuka. Puta fast. Unozotanza kumputa mshonga. Usapeza zako. Ya wakwanza rasa. Kanda pa. Fiquei me dando uma caixinha de besta. Fiquei mais engraçado. Passa caixinha de besta. Agora big tiro não tá o big tiro. Vou dizer. Alright. Bilal için kaldı. Kanala yerin kanala. Roy de roy bu. Nasıl ya? Pane umwari kwanza. Alright. Papa gawe asiri kuona zvakanaka. Akuona zvakanaka. Alright. Mamuona muri pari panze. Ndamona ndichipinda. Iye Inorwa ifunaya. akabva kusauta asiri kuona zvakanaka. Ungoti hatina kukura naye kuti anoda kubuda here kana kwete. Alright. Aitahwira nyika kuti ndo zvakaitika. Vanenge vachiti ndezvekunyeba munhu achichekwa kudai. Aiwa vanenge vachinde zvekunyepa. Vanofunza nezvekunyepa. Uyu mushonga uyu ndowe back to center uyu uri kuona uyu. Wandiri kuisa umu. Uyu unouraya. Uyu uri kuona uyu. Vakatouya vanhu vakaona pazigo vakatouya munhu akafa hatitauri mazita but akatofa akachibva kuzvisha vanhu. Neback to center. Ndinouraya handimisi. Vanozviziva vachakomenta kana vakaiona vhidhiyo iyo. Unongoshinga chana. Faka murume okuda. Chitemai muchiuno chake. Kuchiuno. Ndachiuno. Varatidze sekuru pari kugonetsa chana. Kumfana tarisa pfugama utarise uku. Ndoda rumurove bhande rese sekuru. Muri skipa yako. Chimupe sekuru zvakwana. Zviri kukwana zvakadai. Alright. Totanga muchiuno. Tanga muchiuno. Muri kutoruma izvo zvadii? Muri kutoruma. Chinga.
uri kunzwika mubhonzo chaimo handiti uya kumapinigara wakachazva vangoita pakutanga Bana akashinga ikadai aridzamira. Mona udah kita nak coba. Kasi na bukas siguro ko niya ang bukas tayo. Bukan rupa siya kasi ang bukas. Ay, Chidoreu seguro. Chidoreu. Já somos alright. Alright. Kuchai vai ser hoje. Alright. Kuchai não sai. Sana. É, sana. O que chegou. Ya, só põe assim. Começar muito bem. Acho que o grupo tá mais. Mas eu só vou te entender, guys. Entender para empate. Entender isso. Entender isso, já. Logo tu teve dizer já no tempo. Entendeu? Quanto caso? Eu tô ficando aí falando. Samari susu. Vai no. Na kutenga ni mali yakawanda pa. Na kutuhusu kama roba. Visi wakati ya makubwa. Akanipatia mishonga yake. Ndio kuti apara. Nikuti ndina ndachandosiwa. Ndiyumba na mbiti. Andina ropa mukati mwa andina wanda katatsira. Saka nasuni wotu kama roba. Iwo Samari susu. Ndikuda kuti undoranga munhu akandibatira mishonga akandinokora tsoka akandishandisira mishonga yese yaakandishandisira inini pasina mhosva yandakapara. Ndikuda kuti wochikomaropa umurange taura zvauri kuda kubata tese zvaapauri manje apa chakwanya taura zvauri kuda kuti aite munhu iyeye uri kubata tese taura kudzongoshtaura zvapapepa saka ndiri kuti izvi ndakuda kukupa ropa nekuti ndakutsusa ropa izvozvi nekuti wotsuka maropa unofamba neropa saka tikuda kuti umurange ya chimika ndokumbira zveiri kupi
inochoka Baba ndakuparo paizvo yakuparo paizo. sangwani enda kugeza newe Sangwani nda ndikuda kuti zvinhu izvo dzokere kumuri nhasi chaiye kwete mangwana ndikuda kunzwa kuti munhu yari kurwara ndakusvikuudzira ndini manje ndikuda kuti munhu yari kurwara ndiri kunzwa kuda kuti munhu yaadona ndikuda kuti vese vari kubatira nyanga zvingava zvipangu ndikuda kuti zvidzokere nhasi kwete mangwana nekuti inini handina munhu wandakatadza inini handina munhu wandakabatira mushonga asi wakandibatira mushonga kuda kuparadza upenyu hwangu kuti ndisashanda ndiite chirema. Saka nhasi izvo zvitsuka maropa ndakuda kuchigeza newe kuti zvinhu izvo zvidzokere kuvandisi vazvo handiti ka right zvakwana sekuru pisai sumuka akubale makuto achikubale akubale bale makumba ako achabai bai anyana ndizokuteerera zvakanaka usaita zvii teerera zvakanaka akubale bale amira kubale ndambato uchiri kutya itodai makumba kuduri svikatsika pajira dzuka usabva ari kubale bale aita sei anyarara raiba maboziko kana takugeza mushonga wake ratidzwa awo masikireti edu zvatavaratidza ndizvo zvatinoita munhu akauya pano achirwara zvakanyanya kana takuita izvi murudzi wazvo unoita sei anogona kufa izvi zvonhu izvi mushonga uyu tichada kumutemera umwe patichamutemera toziva kuti taita sei tapedza tinenge takumusimbisa mubvunzei kuti ari kuzwa kubaya baya here mukoma muchinonzwa kubaya baya miro yese matopora mire pajira sabva pajira uda kuteza testa testa hada wanyaso make sure testa zvavaiwa zvese testa zvese unozokuteerera 4 years adzidzi kutamba nadzo munhu achirwara yes handiti asi atopora ari kutaura ega handizve ndizvo ndataura ega tizvo achabayabaya zvese zvangogona kufambisa makomo asikuteerera mushe mambozigo iyi yava sikireti yedu saka togumira pano mugona kugumira pano anga singazviite izvi angazviite ya mama muchiita sei before newani gombodai aiwa chimboitai masikiriti enyu tokubatai mapedza